Right, nhasi uno ndine kavhidhiyo kashoma shoma kandoda kukuratidza yapo. Kukuratidza kuti tinogadzira sei mabits ehip hop. Tembo yedu iri pa 150 nhasi uno iri low zvayo. Kanopa kuratidza zvishoma zvacho hatisati tapedza. Ndemamwe mapurojekiti atichashandisa achaita kuti vamwe vatrend vaende kumberi nemusic. Ichi chigemu ichi takachimasta ande regai timbokuratidzai kuti tinogadzira sei mabits ehip hop. Hip hop hainetsi kugadzira kana ukanyatsozvibatikira zviya. Anoboti leisei apo ndimbokuratidzai makick atinokwanisa kudai tichishandisa. Ngatitanga kuplaya makodzi edu. Then tobva tadzoka kuchannel rec yedu kana takuita panoisa mabits edzi. Kuona kuti zvakutongosaunda isati yaenda kumberi. Panoisa makick. So in short, hip hop hainetsi kugadzira sometimes. Ukangobata makicks acho zvese netempo hainetsi kugadzira hip hop and hapadiwi machannel rec akawandisa, hapadiwi akawandisa. So regai ndimbokaplaya zvangu hatisati tapedza zvese. Angori mapurojekiti atiringopaila zvedu. Aiwa zvakawanda tizoplay zvedu. Chazongokuratidza chapera maiziva. Toona kuti totangira papi apa. Tichange tichiuploada paYouTube as DJ Wayambiro. Hatichaichinja zita. Izvozvi takumbodhila nematutorials FL Studio 20 kuratidza zvakawanda wanda.